Nanokuti kadoro zvino nokuti paakabva kune zvinhu zvakaita sei. Kadora kanogona even kadora kesize iyi kanogona rizihombe kune vamwe vanhu nekuti munhu wese anozvarwa ari virgin ende kana munhu wese ari virgin ari right for anything even akaka kanomunakidza asi akagara angovhubawo nezikobvuwa ndo panozobva kuti kadora umwe nomwe ane opportunity yokuva right size. Munhu munoti kadora uye akangosangana nemunhu waanotanga naye akatanga nekagumwe kake kakaka vanogona kukajaira kagumwe. Dambudziko riripo rokuti munoda kuzoenda mugaraji rakambopakiwa hama mune Mini Cooper kana kuti imimi veMini Cooper maakuda kunopaka mugaraji rebhazi woti uchipinda mugaraji wakugaraji riri kuita noise maungiro garaji mune noise muno garaji harina noise wapiwa kamugaraji risiriro vakakuvhura ivavo. That's why nangu advise on that mana nyaya kuroora naika kudhara zvaive right but iko zvino kudhara kuroora namusingazani kwaya kuri bobos vanhu vese varoora virgin. If you overlook nyaya yekuti kwanza zvina basa izvi tonoonera mukati vakadzi vakuroorwa mazuva ano mashoma ndingangoti 99% yevanhu vakuroorwa vasiri mavirgin ende hauzive kwavakabva ende hauzive zvavakasangana nazvo. Ende nokuda kuti vamwe vana vachidika vana ma18-19 vanopinda nemadhara akaita sesu isu vamwe tane experience unonyatsoziva kuti zvinonakidza munhu kudai aita musikanzwa nasekuru tabatwa ari kasmall house tozoti tsekisi dhara rakurera ndicharide ndakunotsvaka wesize yangu wandakadzidza naye. It looks fun muchitanga ende tinoita we click tinoswima tinoita kuklika zvese munoclick kana magetsi aripo but chausingaziva kuti experience yaunaye umwe wako haana zvotanga zvinakidza 24 years is marrying a 23-year-old asina experience iwe wakaita experience acho wambodana head teacher headmaster achiti uya nemabhuku kunoko vachikubatisa door vachikurova 30 hours memory iyo irimo but hausizati irimo wozvinoroorwa nemunhu weage yako asinawo chaanoziva isi mhosva yake akazvarwa zvakanaka akakurira musunday school anongoziva kuti mudzimai ndichazodzidza musokuroora but panoita mismatch panapa iwewe waroorwa nemunhu asina experience asi kwawakabva ukure ntoona watora munhu arikugara mudhorobha waenda naye kwamazviwa kuzvishavani kunoshandiswa macandles omuti vaitiverenge boys tiverenge kuswitch iripo aiwa toverenga nemacandle candle kune munhu anoverenga necandle ois shamari ndo zvinotoripo izvozvozvo unotoverenga necandle kunokada kutopasa zviite izvi pasina switch antowana usamublema pafamba ndokuna kwawabva nako ndokunodetermina zvauri kusangana nazvo. Saka isusu manje problem yatinozoita manje ndekudai so tinoasuma ti experience nabasa zvina basa chamari gara pasi nemunhu wako mubvunze zvinomunakidza iye. Varume vazhinji vakaita esenge isusu tozvidza toziya hakusi tozvidza toziya tinotoziya but takaputsa chinhu kuziya kwedu hakune malimits haungazivi zvese tinokuvati omana ndine experience ndada nevakadzi vanga ni 30 20 24 we know that panhamba vanonyeba vanhu ukanzwa munhu achiti ndakada ne10 eda 10 umaplan 4 it's very very like vese even vanhu pari pano munondiudza kuti nhamba yamunotaura kuti takadana nayo ndakangodana nevarume 3 eda 10 umaplan 6 munhu akadana ne66 somewhere there haizvotoziva it's a fact. Even varume sometimes munhu anoda yacho kuti zvakati wambodana nevarume anga ma100 vanosvika iwoseka. It's not a joke. Kunze kuri kurarwako kunze kuri kurara anhu wako kumwe kurara kwacho vamwe vacho unotovakanga mungoona takamborara naye zvimwe zvacho unokanganwa but experience yacho haiende inoramba iri musoromo and body yako inodoziya kana wakamboitirwa paruware uchigogonerwa but zvikanakidza hajazimaita kuti wakurara pamubhedha wakaita sei memory iyo inoramba iripo and izvozvo zvakakunakidza zvinogona kuna mozoshamisika kuti ko nai munhu ane mubhedha wakanaka dai azokwirirwa mukamukukuku chii chachamubata chinenge chamubata ipapo ndechokuti kunakidza kwejenika haisi road just because wanakidzwa pebotere kwaka ukaramba uchidhiraivha uri pabotere kwausvike kuharare remember that love vision
iwo wanakidzwa neboterekwa uri kuenda kubva zvishava ushinda shurugwi, forget mashurugwi, uri kuenda Harare. Wasvika paboterekwa riri kunakidza ndiri kutevha richena ndakuramba chingotendera panawo. Vamwe vanosvika Harare uchingori paboterekwa. Love is a journey. Unogona kusvika panonakidza. Ukasvika panonakidza mulove bonde uchirova bonde pakanakidza ambuya. Rega kuramba uchingotefenya ipapo unless vari vakuti tefenya. Inzira pane cave yawarova ukabona. Dzimwe nguva kanakidza neboterekwa richitena rakadai. Ukaramba uchingotena accidents dzinoitika mumarodi dzedza. Motikari inonakidzwa nokuremba yakadai. Iyo road yakudai so. Ndopanozoti akabuda murodhi akarova muti. Ndo zvinokuitika murodhi izvo ndo zvamunoita mese vazhinji venyu parodo. Murodhi afa makadai so mafangwa kutena because rodhi riri kudai so. Mafangwa kutena. Yonakidza rodhi. Yakunguruka pafano 16 pafano 100 ndo zvamunoita. Murudo rwenyu sometimes vamwenyu bonde renyu munotanga zvakanaka na. Agia machinja mwenyu gia. Rinonakidza gia rambe ukaisa ipo. Hazvinofanana nerekodi karonzi. Rekodi ranakidza ridzokorora. Even iro raunodzokorora rekodi iroro ka. Unogona kuridzokorora. Uchiridzokorora. But pane parinozoguma kuti haya. Chimboridzai kuseri kwaro vedu.